Show bafo. Yeah. So my dad is now bafo. You want to go share and after tears. So my dad is ungana pana. Rumona my dad is aripo my dad is. Amutomona tumebiwa mataruda mombe ndo yari kumhanyira tine mamwe madiaries apa vangopfeka matishet akanzi sunbed handisizoziva kuti chii chiri kuitika ndozovabata tanda apa moto Koma kwandira tinopinda kokunda mama ndopano tiswana mwera shimba ndopa dzinocheka ndopa ndoba utani yakarwa 142 hamsiona aisibuda do maybe aibo Nuzega yapa. Badini guide. Nani tutai dari. Bavu. Mahora. The mahora. Mahora something. Baba, the must put. My diary is gang. My diary is. My diary is. Sunbed. No one. Sunbed. She was waiting and I want to buy a sunbed. I didn't say she's with it. I want to go and put an angle. Precious Kazembe. No changes and a join sunbed perfume. Cinema perfumes, I am oil-based perfumes, 50 mils for men, 30 mils for ladies. Okay, that's what it's called. Nice. Murungo mama Anissa. 50 mils, they are room. Okay. 30 mils, they are ladies. Cinema now. That's one I answer Chico. That's one. Anika signing a guy. I just have to practice the Togo. I want to million at a butter. I can your horse. She got one. So we say, brand red running on sunbed perfumes. Only our Vanoda Join, Vanoda Ponda Namo. My perfumes are Pomono Bata Precious Gazebe. Phone number 081 377 3624. This is my daughter. 0612 169 662. For you to join sunbed perfumes, you have to buy your stock. Nyango uri kuZimbabwe, Namibia, Botswana, Malawi, tinotengesa nekujoinisa as I said. Kana uri kuZimbabwe, kana uri kuMalawi, Zambia, Mozambique, Namibia, Botswana, ndino deliver ma perfumes kwauri. Around South Africa, ma perfumes anoya kumba kwako kana kuti pabasa pako. Pari zvino tine special yatinayo ine ma samples 40, 20 perfumes, 10 ladies bottles, 10 for men, 5 roll-on,
1 dish oil, 2 lotions, nema coffee bean, nema boxes, nezvinhu zvakasiyana siyana. Combo yese unoitenga ne 2,150 rand guys. Unenge watotanga your own business. Saka muzamunoita munopa vanhu maperfume kuti vatengese like vanotenga kwamuri. Handisiri ndinovapa inini ndinokurecruita. Chako kana waya kuinbox kwangu uri interested ndinokuisa magroups angu. Ndakuisa magroups angu kana wadzidza wakuda kuponda namo. Then wondipa madetails ako ndokujoinisa. Kwauri ikoko maperfumes ako anosvika. Join our team guys. Walala wasala. That's our motto. Okay, saka mimi mati package ichi 2000. For now tine package ye 2,150 rand. Saka based on experience yenyu munhu akajoina ne 2,100 profit yaanowana ipapo it's 1,600 rand. Also kana une 1,930 rand unokwanisa kuwana maperfumes 13 ladies, 13 for men and 1 lotion. You'll be on 45 discounts. Inini vanhu vandinojoinisa handivakurudzire kutenga ne less than 35%. Why? Vanojoinisa vese vanotangira pa 45% discount. Because in a profit yekuti munhu unoramba uri business and munhu anojoina nhasi mangwana otorega business uda munhu anotoponda namo ipapo because chandozova chekuti vamwe venyu mari yekustarta business munemakumbira kuna ana baba mangwana baba ona mari hapana toda kuti uramba uri business guys kana uchida kuziva kuti Sunbed kune utsika joina Sunbed perfumes muona totodriver mota inobva mubhodhoro iri tiri kuvaka dzimba tiri kuita zvinhu zvakawanda nebhodhoro reperfume iri varadzei bamini kune bhima ruri kwawo mani. Samani nguva yakadii muchipusha Sunbed? Ini ndakajoina business 2015. Okay. 2015 11 November. This is my blood sister but nditakuita unaina yangu basa. Toshada titu unomrasa ndekurecruita kutengeza. Azvireve kuti unorecruita paunogara chete. Wese vese vane hama dzavo nyange vari kudiaspora. Vane hama dzavo vanogona kundibata ndoregister hama dzavo vari kuZimbabwe votokwanisa kutengesa. Handibe order inosvika kwauri ikoko pachapata. Saka kuZimbabwe munotumira order sei? KuZimbabwe tine ofisi iriko inosvikira maorders evanhu variko. Then munhu anotambira maorders tinokupa manumbers ake wotora maperfumes vakuZimbabwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Okay. Pauri order munhu anenge ari kuZimbabwe anokusenderai mari sei? Anosenda mari through senda kuno. Anosenda munhu ari kuZimbabwe mari yake anoitumira through. Achitima zvinzwira namba yangu pina namba yangu 081 377 3624 Precious Perfumes. Mazvinzwa ka 0612 Join our team guys. Walala wasala, that's our team. Ngatiponei namo madzimai ana baba. This business is not only for ladies guys. Never rume futhi tinavo. Uyai ana bamnini ana bamkhulu. Uyai tipinde mundima titengese perfume iyi inonhuhirira. Inozvitengesa yega. It is oil based. Alright, madayari zika. Ndichauya kusecond half bozi. Pane zvauda kuitika vana apa Dumebia. Dumebia nenyaya dzake dzamirira panapa. Saka pakaipa bozi tikamira ka. About your challenge. I baby. I see. Komana mjara baya boyere. Aenda bom nara. Magari ndoita senyama ndoita zvokuita challenge magari. Ndoita zvokuita senyama coming attraction. Sasa kumberi. Sinatompa bonzo mazonera. Josephine ndiani? Josephine. Zvanzi munobva Bulawayo? Ha? Mashona and Central Glendale. Taina pa Bindura. Muri pa Glendale. Shakubata munhu chachura sha. Ndinoto chachura sha. Tisuwaye. Kana ndakuta njani.
Nyama madhari saka kuita challenge ka aiwa. Imongo zvondo yabakaita sei asi ndovapo mukana like I do maybe Facebook follow my page Sazaruya vanotora sadza nekajamu ndimkomana agocha mahora bafo bodzani bafo bafo amuna kutaura zita renyu anofokoza kai wano wetuzo kazi ndinyama kupera mo mati 6 wabona number 6 wabona mati 7 wabona uthethi manje ngani wabona mati 8 wabona wabona guys ndiri confused today this was out ndoenda kunyama ere tumebi zvanzi nemadhaurisi chingotitaurira chinhu 1 chinonakidza aiwa tumebi ane nyaya yake ngamba madhaurisi ada kuziva nezvatumebi munozana zvatumebi madharisi vanzwe kuti nekubetsera mune zvakawanda kuti murume anobaaaapone ugwaswa kuchengetedzwa kuti ugwaswa kudya nyama yakawanda sezvinoita ndfollowa peji ravo zvose ndinokuudzai kana mapeji pangu asi tumebi hapana tambo isingasvikiri tambo yose inosvikira boy madharis mazvinza zvanzi tambo yese inosvika kuparafini saka tumebi achauya nelive achinyatsotiudza nyaya yake awana achikudzidzisai gara munonzanini inini ndinonzi mafuraberi kana kuti mablessa whited mundari kuchena musoro. Why do you advise people not to marry? That one ndara ipapo marwa because ndogona kungopisirwa mumba nepetrol because kana ndakupinda munyaya yemarriage ndogona kupisirwa mumba kana kuti but zvinoda vanhu vanenge vane pfungwa dzavo kuti vazviongorore kuti marriage is it that much work in their really daily lives. Zviri right here kuti wofira marriage uchiabuswa mumba kana kuti ungopira marriage nekuda kuti wakazvara vanhu. So it's something that you have soldier chinongobudiwa mbichana take it slowly wozviona kuti do you qualify for a marriage? Are you mature enough to engage in marriage? Kana usati wamature enough, which means kuti tikungodzingirira mhepo. So I would like to advise those small young kids kuti do not marry if you are not ready, because marriage is different. Paupenyu zvakatosiyana mararamiro kana waengeja which means watora mwana womunhu womuisa mulife mako, so you have to adjust zvakafana nezvo. So kana takutaura pamarriage inyaya yehombe kufamba musoro potaura kuti murume wangu akazomira saka ndichiti uyeyo kupedzakana ndichiti tambo hakuna tambo isingasvika varume vakafanana. Okay, saka madharis zvanzi zviutarwa nemurume ava vane komendi yavari kuisa mati imimi taurai nyaya yenyu panyaya yatarwa nemurume wava kuti inyaya yekuti zvoni murume ari kuti zvoni varume vari kushungurudzwa ngavashungurudzwe bhozi vakadzi vakawanda ndo vari kunyanya kushungurudzwa mupengo yake inini
ndikutsigira rose nhaka yevakadzi iri kushungurudzwa yakakurisa saka varume vari kushungurudzwa nevakadzi mai vavo vari kushungurudza murume wavo ndiri kuti rambai makadzvanya vakadzi imimi muri kushungurudza varume nhaka yevarume zhinji ndo iri kushungurudza vakadzi saka kana tatombowana mukana wokumushungurudza murume uyu ngaashungurudzwe saka iye ari kuwana mukana wokumushungurudza murume wake ngaaramba nechiambopa example kune varume vari kuti vanodya vakadzi animoziya munhu anodya mukadzi udidiri asi murume kana achinge adyiwa nemukadzi unonzwa kuti kana mukadzi achinge atakura zvinhu aenda nezvinhu reni ndakazoenda nezvinhu zvangu vanhu vese vanenge vari kusaiti kwake yemhure wayazoenda nezvinhu wati asi kana murume achizenge adyawo mukadzi muri kuzoona kuti varume vanobva vafarwa kuti imi vakadzi ndo zvamunoita handiti saka pamberi nekudini nekuitiwo revenge kuti kana uchinge wadyiwa kana uri mukadzi wanenge wadyiwa murume anenge adyiwa uyauya ndizvozvo zvakangofananawo inini ndiri kuti kana muriko kunze uko vatete kana kuti ndimai nini kana kuti ndimai guru munoshungurudza murume handiti zvanyaipa mushushei chaizvowandisa dzini mega inini munoti chiko nenyaya yatarwa nadhumebi zvanzi hakuna tambo isikasviki kuparafini izvozvo zvasiyana manje zvoenderana nekuti unozviziva here zvetambo saka murazvati tambo haizvisvika kuparafini zvetambo andauti tambo handizive bandati tambo unonzwisisa kuti mukugarisana murudo tiri kukonzera kuti pange pachiita matambudziko ari kuchema vakadzi kuti tiri kutorerwa zvinhu tiri kusara tiri pachena varume watiza nezvinhu kana kuti mukadzi watiza nezvinhu iye kuti unopinda murelationship usati waredi because the relationship it comes with consequences responsibilities so kana usati waredi there will be a situation certain time yokuti mukadzi wako anokumbira chinhu chousingakwanisi kuprovide that's where varume totanga kunyepa because I'm failing to provide musamire kungokumbira kuvarume open your own company joinai maperfumes mutengese uzvimiririre usamire kungokumbira saka muri kuda kuti nyaya inorwisanisa mukadzi nemurume imari mumba kana musina mari faiti dzowanda saka wamudire chii murume wacho asina mari murume wacho unenge wamudire chii asina mari aiwa pfungwa dzevanhu dzosiyana bamunini izvoi munzwe pandi kutaura imimi mune mukadzi wenyu mumba maakuda kuisa pfungwa dzenyu pamwe chete handifanongomirira murume ini nekuti ndinaye ndo patinozorwa because ndichakumbira murume mari kana kuti yesiwo haana ndaakurwa naye kana ndaakurira kuti because ndida mari yesiwo kana une mari yako unozviitira wakanyarara hapana kana faiti ndamuka nhasi kaunoviga munhu handikumbiri kana neniitazodii maikati kana ukanyimwa ndopachabvira kumudhura murume otomudhurawo zvatotanga ipapo saka vakadzi ndiri kuti musamire kugara pakumirira tusinzemaiyeunaakuita chikorobho kana ukamumirira anotanga kumudhura ndiani inini mukadzi nomudhura kana murume usina undipa mari ngekuti kana iwe unenge usingagoni kuzvimirira zvezi pane nyaya pano iri kupisa vana sisi vauya sisi venyika zvanzi imi varumeni muri kushungurudza vakadzi ndimunotanga imi vatingotanga kumudhura sei vose vanofanira kuexplaina kuti tinotanga kushungurudza sei ndokuti zvigadzire sai motokurudzira saka munotokurudzira kuti vakadzi vashungurudze varume hamuna kuti game over here ndati tiite continue kusvika nemiwo varume vacho mareka vari kukurudzira zvanzi vakadzi ngavashungurudze varume mudzimba kukadzira vakadzi kuzama kudaro
chingoita ichisi munhu inini arikufunya vatendegura sei handizivi zvoinangoita zvongoti itange yakwana ikazosara vanhu mozongodzogodza tikangoda kudaisa inonesa guys ndizvo here zvitume pano kutoera guys saka video kuno masaira manyuani mazi inini dini yakasvika pachigaro so bosi Maluka aizvinongotenda izvi ndatongodaoka ini hangu vanhu vese varapa asi vanzi vazi chikafu kudika ivhine chikafu but chatiri kungura chekuti takwanisa kuzorodza mudhara wedu wanze amina handisitozvakaizvi mudhara wedu ndo vatakwanisa kuzorodza Ona ibegiro. Ona ibeke. Ai madinsa rapa. Avasikuona inini vana. Ona begi. Ona begi.
Mbona ibegi guys? Begi Sadza rine soul. Mbona chibheke icho? Pai maybe I'm sure atopedza. Atopinda pa. Atopa second round. Atopinda. vanozongoshaisha pasoto kana ukaenda pane nhokwana dzamutomboicheisetika hatiri pedzei bisadza setintombochika pane nhokawanda makawanda so ndoga ndipo ribatini sadza ndoga ndepapi papani vazivi vaimbukana evangu vatotitira special sadza redu isu titadhibisa tumwe ichi choita mari mulikwa munotodhura mulikwa iyo yapa ipana pasavo dzinomu 25 even pakuzikone 25 ukokatenga vanokopotera bhegi nenyama unokuonesa bhegi hauna bhegi guys ndapiwa kanyama kadiki inini wapedza nyama katopera guys kakusi kuvafadza iti ndikutoida nyama hakuna kuti kaikuvafadza ndikutoida guys nyama ndanapiwa kunyatsodya nyama yakaita sekumba kwatembondudzi ini chero huku 3 inokwanisa kudzidya ndikuseira watora wandichirega vamwe vatorewo vasina manguru watora angu ndatorawo torai umu nyama umu torai nyama umu aiwa iwo watora rega vamwe vatorewo tanzi kudhara singaione nyama haunyepi shuwa tese tese kana nyenyiwo kutaionera pano kudhara singaione nyama kutaionera pano sibarikuza matishu wewana ari kundisira meseji mapabva vano botari tikomutangashitobheko mubvaidira bani zimboronji ne ndimkurewa belinda wakureva vera kwai murisa uyo gade mugade nemavheji anonzani uyu mukomana uyo mimi ndokutsvaga uri kupi mimi mukomana wegade nemavheji kwai mhoro hamene muna kuzivapo
inini ndini nyama yanga nakotora kubva pakutanga ichi nanhasi ndoya ndinayo kupi oneka ndikujoza kare ndikudiridza mugadheni mavheji ndikutsvaira kudai but nhasi ndazongowana ukamukana kuti vana gurezo yangu vandipindoka bikiniki nyama inisovasavoy bikiniki makhalas anopibva vanakanaka awiti wana ndiyatoda kuita zveiye tichatsvaga kwamhorisebeta freda upi kwaisana nemagirazi ayumeriti vaudewu havazi meriti ndakona unopera gemu racho ndakona unopera gemu racho havasi meriti pati vafarira here vafarira here magirazi ndavafarira kamusengero kavo pana ane hazvanzi here ndakuda kumerechiwa alright mira ndimudze wegadheni remavheji mira ndikomudza hanzi murisei wegadheni remavheji inenge shamwari yake unenge aenda unenge ari mumota haya vazozorora nhasi komaiti nhasi vazozorora vakakosha vaigwa pamwe chete nakwini nhasi vazorora nhasi zvazoro vave kuimba yavo chaiyo kupedzisira. Thank you, Perpetual. Thank you, I receive. Thank you, Pepe. Thank you, Nemunamato wako White House. Oh, thank you, Zanele. Uripi. Urikupi. Thank you, Zanele. Hanzi mdi morata Jimbo boy. Ari diwa Jimbo boy. Kone yangu nataka kukoma Zari kuna karu lona nakonda. Kuna karu moresa we. Murikuita kunyatsorongatsa dzamudungu. Hakuna live yamira neko sei iri pa 8. Yakangobamira ibaba. Okay, Zanele, alright. Tukapinda muno mutidezi. Patipo chikafu. Momo yomudini unochita nechikafu ichi tirikunhira pasi. Tirikunhira pasi chaipo chaipo. Iwe gaze ndepavhejiwe. Iwe pane munhu ari kunguri anonzi Alvis amunonzerera yangora abvira achipa kupi Alvis unobva kupi ayo tauro uri kunozopira musadza rangu iyo wakutaurisa iwe Alvis unobva papi ndobva paEpple ndoona kwajeje kwekuya lokwandobva kuziguro yakuzigure nakatona chigure imbotamba chigure zvetione aiwa isiteme kutamba chigure itame ungoto taja inoita guta padi rodini mumana na Samora very Samora but Ellen very green very fully chewed remember anzu married bana mwana guta disimarried muneno kutambira rimwe sadza ripo kwatara extra 4 plates ndinoone kutamba hona rosadza handisi married ndoda anotambira 70,000 kozi 40 noperera kuchikafu akashinga kana akashinga ya ngandi thank you Tracy thank you yatauranya yako yamotaurira majairi atichi Ranza kuna tambo isikasviki aita live yacho nezuro asangane vanhu 3 saka ndo zvakanetsa ngau yaiti majairi sapa ayepejere Jubebi majairi zakamirira nyaya yako watanga inini kandonzi ndioneiwo Maite nyama yapera makona vapesa vakazara vapedza nyama vaya kuna nyama yatopera
hakuna munhu anodya nyama yanga asaenda kudombi anodya nyama anda nyama yei kutire nyama yei zvakutondishamisa isusu vacho tatoenda kabva kusena takanakuuya chaiyo kana daenda iri komana yanga achifusira vanhu vambona madhagaochoyo yauyoyo akadayari yakuyoadya nyama vakomana nyama yaanonzwa yawitizoni nyama inogara chituka nevanhukuze kwasimeli chete. Thank you, Marian. Kuti vachirasta pa uya kuseri. Pa uya kuseri. Kuseri. Namoja alichakurina. Thank you, Chemere. Thank you, Winnie. Thank you, Anna. The guy next to me are baptized. Guys, norashuwa buffet inandina sadza ayewa inandidyisadza madharizi ndoda nyama especially yehuku dai vadzitadzio guys zvionawo sei buffet aiwa daiti hapana bhoa pasha handina kuguta indisha nyama yacho ndochoda kudya yose ndiri wakudara kubaka rimwe iri rimwe sadza iri unyatsoputira murumwe varimobeka mabatiro andaita foshoro maonawo imaaitarivafezide black lebo iyo zvinoshamisika hazvina fesi anzi tumebichibaba mabatiro aita foshoro maheu nhasi 7 days izvi tinobikwa nhasi 7 days aiwa chinonaka chakadaro usanzwe kunyeperwa 7 days chine maheu chocha ndo chinonaka bururu wangu guys nekanyaya kangu katinako kadikidiki dawa nekurara black page akaita dhora saini hapana here anoda kuchengeta dhumepo avo vati makota avo 70,000 Cavallo, he was 49 turning 50. He was 49 turning 50. And proudly Zimbabwean, proudly diaries. My diary, my Zimbabwean does now know. Zimbabwe. What on your Zimbabwe? Grace. Proudly diaries.
Pakaita. Yeah. Vambozvitanga sei wakuzononga zvinhu zvekura murudzi pane akabva kufa nemadrugs akararimo mutauro hanzi ndomuziva angaikufa nemuzieko anti unoziva mwana bati makotika ano aitoshanda vanoda here agara upoke akatanga madrugs ainzi akaparisa 2 weeks ago. 2 weeks ago. Sinus. Undapiwa? Nemzia. Chimaketeka. Mapefuma ya sunbed. Mapefuma ya kwanzi kwa mapicha yedu kwa iti anamudari. Arubura mangwana makuseni. Mangwana makuseni mwa wana guys. Imarima perfume 170 evarume 140 evakadzi. Okay, muraite 150 makaichi 120 170 ne 140 ma isanbedi sunbed maperfume sunbed inamba yako maisa namba yako Mzarora bari 081 377 3624 36 kumba panoya pano inogara munoridire nongoti kumba uya kunodo 061 hanzi kuseri ndapina namba dzavapo ndapina namba dzavo kuseri saka munhu wabata hanzi kana vada kujoina kutengesa musaidhi aso yandogara ndichikudza yaya vada kujoina kuseri kutengesa kuseri maperfume aya zvakare vani mazviona saka unokwanisa kuvabata panhamba idzodzidzi 081 kana kuti imwe iri kumberi yacho iyi vokujoinisa kana toodha maperfume ako mota kautengesa zvakanaka vakutoenda vapinda basa kaa maita basa sikana mwari vakuite zvakanaka maita basa thank you mwari vakugaitiwozorora zvedu panapa toenda tokufunga zveshuwa kwaiva neafro ngavakumbe tokumbira kuti vauye pakamera vabva vauya vanenge afro racho raita brown muri right here guys 2019 maashao auya kauyu wemarasta weafro chitaura itinzwi muda kuti mangwana ese mumbaona tumebhikwanzi mhoro naruti esi ruti mangwana urisei kama changu vachaita dry zvekuti black aigari chiri dry kazviti yadonera somewhere especially makoya nyari maposa kunjani alright aiwa ipartner vakafitana Batman crime asimurumo wangu anzari yenza kutonge black american yowe anyway komenze nyaya napa titoida muna matoyo tofanira kutoenda kuamerica
Smelly nchagire umurume pa diaries. Kwa ina msikano ejinja ketu wamshaka kaona kumura umurume. Ndora. Imba hayi imba shama diaries ada kuzwa. Angnanda bokuthi uhlale Gomora. Nizokushada baby ngikuse Dubai. Nabana dzinogara kumkuku wako kuko. Anabasa kugara Gomora kana kusondela nokuisa ku Dubai. Pamini ndega nayi. Mudaudi. Ukuzoramba ungomengeza ngekho achizobuda. Komana, Kabachira pangida chikira mu ndiro chechi. Ai mamwira umu. Mira inyo. Chimwira imo. Ayo wachatsvaga chimwe. Kotili ndeipi hanzi jumepi. Alakomana ndingakonzera. Wapi ngorurira. Fair to me content guys. Ndakamurambidza yekupinda nekutuka vanhu haiti. Yekupinda nekushaudha vanhu takamudza kuti hatidi content yakadaro. Hatuna mudhaira novhura page. Ocha content yakada kusvika nekutuka vanhu. Hazviiti. Uchida ma followers. Ukatoita slow but sure. Ukaita slow makashinga mimi henyu kushinga makashinga. Unotukwa munhu. Chekunyeperwa. Then diaries arutaga murumoni. Sisi Melly wada kuvhara nai. Zvitauriri zvako iwewe. Sisi Melly vakatotaura. I'm a shy person. Guys, zvanzi ari shy. Munzani? I'm CG Rosa. CG Rosa. When I smell my diary. Mahora. Sisi munapamira zeko pakamera. Mahora mdara, mahora. Zvodane chiwiti. Guys, but ndisupport iyo kadi vedu yamusido kuti support vakomana. Ndakamudza kuti uchakura zviri smart. Uchakura zviri smart mbiri nambe. Wona kuti kugena asina watu asina kudi madhairi zarongomfarira. Mabhodhairi zatongomfarira vatongomuda zvakadaro. Sina noise kati. Ndinosvika chete. Kumbira support yeye. Amurambidza zvokutuka. Content tuka kuti kushaya kuti desperate ushaba kutaka kutuka munhu wani mafore munosvika ziwa usine naye. Showing desperation yakadaro. Tinofabrikitonya here. Ndokweni nyangu zvekuti munedi kudzei. Chatotanga. Bozi ndozvinoda vanhu. Ndozvoda vanhu. Vanhu havana zvekuita. Mwari stress. But manje content yo kana musoni ngosina kutuka odi. Unopei vanhu. Saka content yako changongomirira kuti ndinokuita basa kutuka vanhu chete. Ai, kuna content yakadaro. Kuna content yakadaro. Vanotargeta vanhu vari vagara varisikana udhara. Iri pakusvikirisa tambo. Tinegiste kuti tinenyaya yaSisMelly. Vanhu vazara. Vaya vanouya vachiti wangu murume asi kusvikira tambo ndibateni. Ndo pandoda kunyatsochibata ipapo, ndoda kuchigwina ipapo pakusvikirisa tambo. Hapana isingasvikiri. Tambo itambo dzakangofanana. Aiwa Viola. Tambo itambo. Andiwazizwa kwayatindi. Arida kuma followers anditi. Semuna kupinda mugame. Saka akati ndotuka ndikati
hakuna maunotuka ichichera slow but sure vachauya don't worry take your time asi tokuti unofanira kumuka mangwana uine 10,000 followers take your time fadza vanhu nakidza vanhu tamba ita zvimatsikidzwa kochidini eventually you get the end unenge une content manje akaita content yekuti anopinda nekutuka vanhu achati ndikuyachiataka simeli mobva mazara munomutuka tika mofollower saka that means every day anofanira kuti atuke munhu kuti mumuzive saka napasina kutuka musi weodii hapana content yakadaro guys hapana content venapesimu vaenda magona mufunge kwaiti uchembere tokudiaspora tinotuka tovaebe robin isusu ndo zvatikuramba isusu edati isusu tinotukwa panapa sterek but isusu hatituke we a peaceful family isusu tinotukwa robin tinachitukwa masiti unoti vanhu vari kurarama here tetakadiko zvigodzi zvedu gogodo takaignora tina kana pressure asi hatituke back we don't tuka back we keep it toita yedu vari kutaka mukadzi leonora akuvada here vanondiziva vanokuzivai naye hambovazivi anabvira mukati kwamasiti asi still tenge chingotukwa munondigwira yasine chingotukwa still saka hazvina dhiri zvezviya manje isisi ngatirege zveviolence hatidi inotosemesa inonyadzisa iwai zira rangu guys ngauchikwaidi kuita violence ndabaya live batani guys bvarira muchimudza zvemukati nemiwo munoti kudii motiwo chii kana ndimiwo amonto aibudi ndikainditukwe asi ndakazvichitira yangu pano mubva manobve majamunya ari kutuka munhu asina basa nemi inofa yakaloti inobva yangofarara isati yatati ina tina namba yenyu vai munisendere nini namba yenyu mune yangu munisendera meseji kutaura magona chokufani obvious mungaindepi yenyu hamuna kwamungainda mukugarira padhayaris ipapo rosa andamastitisterek ndo problem yake rosa kwese nokuma kwausingafungiri kuti unomona chikomenda ikoko aiwa rosa onaka indi socialite nechimbona chimastitaufa iona komenda ivinakwanisa makomenda ndikomenda kondotoseka ndoti rosa kwese komenda kondosangana nayo rosa aiwa nemachapazvasikana nemotinandirwa zvaibudai kamufano zvakanaka tsara kana vasvakumba orit Mr. Dibos, there is a 2020. 19. Aiwa, my days they lockdown. 2020 December. Pakatanga lockdown guys. Kupandikaziya. Ini smell ngozi zakuti vantu vezamala. Atiwazvona Robin, nonyadzisa. Nini uchizonda ndakakomenda kupage uye umwe munhu abata akati smell uyai pane munhu ari murasi. Ini ndichona singakuzwa. Kuti ndizi smell pane munhu akavataka akati pane munhu ari murasi. Smell vakazvaisa nyika nasina mota madheza. Ndakatengesa mota ndinenge muka mota kana ndakuona hita patakakati ndakatengesa nene munongo ngazvo ndokaziva ndoiziva nyaya yacho ndendaimbokuona lienda zvidlira izvo zvinhu zvei Angela zvinhu zvei
yola imboenda kubasa kuzobata time ndisina staff zvadoti ndoadvertisa ndine staff inozoti kuti pane type network but mabata afaidiwa machi advertisa pa ngochaisa ndiwo kubvisa wanu wati ndotengesa izvi ngochita mari nazvo ndetoti ndichange ndambomona ndenda kuaproject but nenyaya yekuti lockdown ndoyakandivaidii yandikati saka munhu aiti ndekuziva hembe dzabra 8 tinadzo hatina hembe dzabra 8 saka indaisa foni ndoenda ndinayo hembe dzabra 8 dzina landlord dzakasara kwalandlord saka landlord amoti akaiteona dzanenge akarasha anomuzati vanhu vemunhu havana problem ingandiziviwo ini ndandefoni ndoyandaisa mukofi ndotanda ndisingadi anything chinosara chakakonekta bra 8 kwandiri but hembe dzavo hatizivi hatina munhu chakaita hembe dzavo mbotangodzisiya mumba musuya uya ndoma dzangosara imomo saka landlord anoti akadzibvisa akaisepi ameno aizvazvitineineni guys ndandichitova ndane nyama kuita kuvanda seri kwayo kwese sawo zvakaiwo asi director chiritombowa mainda here anotuka chajaira isu kutukwa akutosiya unofollowa diary zvekudaro ichimbonzi inonzi sisimeri vapa live achitaura zvinoachitaura zvaanoda muconversation ndiye munhu wananoemera ndikudzeka rosamuziva ndiye munhu wana tichibvumirana mose aneya kutaura izikomend ake riri offside ndakambotukwa nasimeri ndakandisiraku kutaura kuti nyaya yeya vakanditukira but ndakangoti aiwa isusu tikuda zvakati kamakomenzi mose mukati pana cheri poki pana sisimeli pana godon pana antiselina ndo vanhu vandinonyanyoona zvavana vepadiaries vamunoziva ndiana pana anonzi ndinomaziva but handizozivi mazita avo pane anonzi vongai muneri is one my friend but ndinomuona kuti munhu yanofolowa chinhu vana vepadiaries anti vana madhairis ndo mafolowa tine vana vepadiaries vanotochengetwa nediaries pana anzani kuda kuti anzani sineti kwamunende kunonzi kupi mirai anzani wamaiti muda kunoona izvo zvinozouya comfort nekuenda kwavanomboita kunopa chikafu marod mozoti simeli ndinakavhura pana bringi pai panomaketwa vanhu bebe panomaketendaimakete kutomaketa basa chero kuti uda basa so chii chamunonyanyofarira like pane zvinoitwa padiaries any program everything zvese ndozvikarira zvoita simeli zvinhu zvinoita kuti zvinosimudzira unozosvika vamwe vanhu zvesho vanenge vari kutotambura vanenge vachitosafa asina kana hama asina kana chii asi ukaenda pana depression ukaenda pana simeli unoona macomments kana iwewo even une depression yaka usingakwanisi kuta mozokuna vamwe vanhu usingakwanisi kutaura munhu anenge asingakwanisi kuburitsa zviri mwoyo make asi ukaenda pana simeli diaries munhu akataura iwewo ukanzwawo macomments ka utofilawo kuti oraiti zvakadai even ungosina kana zano unoriwana ipapa mumacomments unowanikwa mumacomments pane chinhu chamunomusha kuti dai diaries yawedzerawo chakati kana kuupgrade or anything chamuti dai vamboita ichi but maisha time yekudzisimei but nhasi mavaona muda uchimbovaudza so far so good but pane pekuti unozoti vanhu tirikugara nedepression tine madepression unozongonzwa kunzi munhu azviuraya kune vamwe vanhu vasiri strong wokuti
pane chinongoitika kwaari obva ngofunga kuti aini kuzuraya ndochini ndo the last option kumadairies doko ndikune vamwe vari kujobek vamwe vari vamwe vari kuamerica vakawanda vanofollowa sisi kuti vakaitawo vanhu vekuti haisi nyaya yemari chete but pane imwe nyaya zvinhu zvenge zvitokunetsawo deep down unodombo munhu wangotaura naye hatisi vanhu vese tiri open kune dzimwe nyaya kune imwe nyaya yekuti iwewe you keep it to yourself yekuti inini nyaya iyi handigoni kuidini kuitaura kuvanhu asi unokwanisa kuona mumwe munhu wekuti rega ndimbowana munhu wekuti ndidini nditaure naye otaurana So Rosa, wabonyeba ere unonyeba ere kumbonyeba wangu life. Monyeba. Okay. Tesa tinonyepa but unongochiona kuti this is must make underground unoziva kuti pandokunyepa zvine zvazvinondibatsira here kunyepa kwandiri kuita yes sometimes pane zvimwe zvokuti unototi inini zvandakanyepa zviya zviya ini zvakandibatsira ini mulife mangu ezvinezvi ndapakati nekuti ndakadini ndakanyepa asi deep down ungochizoti okay saka mamborohwa here neheartbreak heartbreak vangatadza heartbreak chaiyo ndakamborohwa nayo but nenyaya yekuti unenge usina munhu waunotrasta kuti ndiudze munhu unongokeep it yourself kuti inini hangu rega ndidini rega ndingozvinyararira asi kufamba kwenguva unozosanganawo nemafriends unoti asha inini ndakambodai ndikambodai zvakafana nekuti maheartbreaks aya ari kudarika nevanhu aya takamadarika ini ndotaura zvandoda panonzi padiaries apa pane umwe munhu akamboti vambodzokeserai mumashure ini nangu nhasi rege ntaura asati maenda kure pane pamukurasisa kapa pamuri kuti pamaheartbreaks chirungu chikuti madingotaura kuti mujoro ini ndinoda kutaura chokwadi but vanhu nenyaya yekuti tinojajana nenyaya yekuti munhu yazotaura chokwadi asi mukadzi zvakafana nekuti unenge uri mukadzi asi uchiona kuti munhu mukadzi wangu zvaari kuita izvi hazvisi right pane umwe munhu akamboti inini ndakakwereta 27,000 aiwa padiaries apa akambouya chi ndakakwereta 27,000 yange iri makaita height aka ndakakwereta 20,000 iri kuna pasta achipa boyfriend apa isingle mother ndakakomenda zvandinoda pane munhu akauya pakomenti pangu akandituka akanditi iwo hausi mukadzi ndikati aiwa sikasi chimwe nguva ngatifunge kutaura chokwadi dzimwe nguva kufunga chaiko chaiko kunongodiwa munhu shandisa pfungwa ndinganoti zvoni munhu wandangosangana naye mujoni muno ndine vana 5 kumusho ndasangana nemunhu ini ndinosemana mudikakumanya kudaro mujolo unongoda chimina ndienderere mberi munhu uyabva ndakakwereta 20,000 amene imari ishini yakakwereta ndihousemade munyika mari anotambira tikada kutasanya mari dzotambirwa nemahousemade munomujoni mari shoma shoma munhu anotambira mari yakawanda mufunga wandi kumacape town ukaona munhu anotambirawo 9-10,000 iwo unokwereta 20,000 zona pasi uchida kupa boyfriend atange boyfriend zvine musoro zvine sense ndakakomenda ndikati iwewe chaiko chaiko kuputsa kwakaita sei ndakaisitaurawo daro kuti kuputsa kwakaita sei kwokuti munhu unokwereta 20,000 kuna pasi wopa boyfriend ndakatukwa zvokutukwa zviya zviya but ini ndakangosiya zvakadaro ndikati okay ndizvozvo because vanhu vanovanziridza chokwadi
vanovanziridza. So you have never sacrificed Papa boyfriend? Handiti izvozvi. Never Saka musari ever. majola. Aiwa, ndinojola hangu but handiti izvozvi. Kusacrifice a boyfriend. No, I think the question was not straight. Maybe like per boyfriend, that you're engaged to or to your husband. You mean boyfriend or what? You want to watch Manyana? Or just dating? Dating. Uri parisi naye. Ndiwo mujolo kabisa. Kana iwe une munhu uri kudanana naye haasati akuroora. Zvemaengagement zvimujolo futi ingori yai kuti munhu anenge achingokubatirira kuti uyu ndewangu uyu mukabata. Kadingi kakaita kakuti chinyi zvekuti ukadaisa. Aiwa parosa wanyepa kusacrifice wakasacrifice. Sacrifice a man. I sacrifice but ndakadzidza from yes. So that was your first time, at least. Yeah. So you want to akapusa. What if you are first time yake? Ipapo iwe unenge wakushandiso ma-emotions ako zvinhu zvaunenge wakaenda through. Utonoti ukaona munhu anenge achitaura situation yekuti iwewe wakaenda through ka unenge wakuti akapusa but iye nepamwe iye inenge iri first time yake asi iwewo nekuti wakambozvidarika wakuona sekuti akadini akapusa iye asati akambozvidarika munhu iyeye asati akambozviona kuti zvinoitika zveshuwa vakadzi tinoenda mujolo ata mujolo wekuti munhu anokupikisisa inyaya yekupikisiswa baby I want to marry you munhu wakufonera nevidhiyo munhu didi muri kuzviona uchekuti muroro wamai vangu mai vangu vazoti zvakati mai vangu vazoti muroro wangu wakanaka muroro wangu wakadaidai saka iwo you end up wadini wapinda iwo kana wapinda nemoyo munhu kana akakukumbira akati baby ndodo 20,000 you sacrifice kuti munhu yanondida nekuti rudo chairo munhu achikudza rudo haunonyungudumba even wakarara iwe wakarara munhu wakumukonera nevidhiyo chaunofana kungoziva kuti munhu anokuda ndamai vako zvimwe zvese unozodzidza unozodzidza samuti mukadzi wenyu akudi ini ndine 4 samuti mukadzi wenyu akudi mai venyu ndovanokuda aiwa tinomuda ngondibvisa sika kuti munhu anokuda chete kana uri zvauri ndamai vako ndo pandikubvunza momira rosa momira tombonzwa nyaya muri kuti vari kuti munhu anokuda chete ndimai vako saka tinombotora pasituation muri kuti mukadzi wenyu haakudi matira nekuti anoita mambuzi muri kunyepera nyika nzvadzi kwaitaura ichokwadi kuti andirongota kuti zvemujolo vachazvireka asi kana une munhu wako tianoita se anokuda kwete zvemujolo mujolo ndogara nemukoma wangu ndiye munhu wacho saka mudhara muri kunyepa mudhara kunyepera nyika hatisi kunyepera nyika ndokurasisi wangu kuti zvemujoro chimboziregai muite ukaita munhu wenyu wamunoda ndianoita se mbozvemujoro izoita stress kuti muzoenda apa mujoro ozokuna munhu atanga mujoro mukadzi vako vakadana naye vakadzi vari kuinzwa zvandiri kutaura mukadzi vakadana naye vari kuprimary ndiye mukadzi waari kugara naye till up to 2001 achikudana nemukadzi vane vana hanomwe mwana kusaidi hanombobhireta girlfriend kuti ndakazomboendapiya murelation piya kuti maiguru mukoma watadza ndiye munhu anomutungamirira sezvavakangotaura makavakatara musipo asaudze chii vanhu nema auze nyika nema can you meet someone testimony what zvogona kubatsira munhu ato yes asi mudhara anoti hepi vakomana kubva 2001 muchikodla nenyama chinongoitika mumarriage chatakangodzidza muupenyu zvekuti iwewe usarore munhu waunoda munhu anokuda saka ndo dambudziko riri kuitika pachi pavakumamereji vari kuroora vanhu vaanoda vanozovasiya nemahangover asi ukaroora munhu anoita se anokuda hambova akakusiya maups and down munhu anewe
saka ndosanditi mai were advice madhari munhu iyeye anenge vanomuda asi mukadzi wako pareza uda kunyanzarisa pane munhu wekuti unenge uchipindira munhu kudisisa munhu pane mumwe wauti angatimude wewe waudisa ndiye asingakude asi chiroora munhu anokuda iwe zvauri kuti nyange ukashaya ukawana asi munhu anoita se anokuda kwete waunoda mai were bati kwete kuti kwadzi anofamba kuvasikana mirai vasikana vanenge vachinyikwa nemakomana anofamba nemota ipi anofamba nemota ipi mukomana tona ane maassets ane mari adiyelo boni akadii akuna zvino zvanchiuza vana vechidika avaka zvinoenda nokuti mutaura chekwadisi because munhu anofa kuti munhu anokuda sezvauri munhu akakuwana like kazhinji I'm not saying kuti udana nemune like it's wrong andika it's right ukaitawo privilege yekuti wasangana nemukomana ari kukudawo nochimudawo besides zvima material things andika mandana nawo telaki rako blessing rako mapindo then I meet my guy and asina chinhu andika asina chanacho rudo ndokushanda problem inoitika mai mira rosa mira problem inoitika mazuva ano ndeyekudai vasikana vanosangana nevakomana andika vakasangana nevakomana vasina chinhu vakadanana vasikana vakamodza vakomana avo vakasimudzirana nevakomana avo vakawira vese matambudziko now life yabo muchinda nemari muchinda kufamba nemotikari muchinda kuchiona mwe vakadzi vane magaro kudarika mukadzi wake uya akabva naye munhu amane matambudziko asina kana chinhu muchinda kuvhairira mukadzi wake wakatambura naye vachidya nekabheji vese akuda kunomhanya kunona vasikana vakasangana vakura ko wakabva naye kumatongoni ko kana waona inini vanhurume kana maona choraiti ndasvika mundakugara mulondon kana gara South Africa andika muno vakadzi muno vanopfeka mabhamshoti vakadzi muno mulondon vanopfeka zvimaguva uti and you are ending that andika pfekedza mukadzi wako there is nothing wrong kuti varume varegedze vakadzi vachipfeka zvavanoda because that's what you want iwewe andika let your eyes be on that wife on that woman pane kuti mukadzi unomurambidza kupfeka zvaunoda andika handidi kuti upfeke trouser ndire mahure wakapfeka chisketi kuti ange hure remunhu asi iwewo uchingobuda panze so vakatanga uchabhoka nemusikari wangodai uchiona munhu akapfeka minisketi ati pfekedza mukadzi wako there's nothing wrong in wearing a miniskirt there's nothing wrong in wearing a short kana zvisvo zvinodiwa nebabe kumba kwako but the problem is our society today and they see me wearing a short you judge maona mai vaya uya vakuru kedu vakapfeka short kumba kwangu nemurume wangu mutomo uri pamuzivi hamuzivi you see me ndikuti mozaidini wangu murumeka knows kuti family ndava is my friend anozviziva kuti family ndava iskimi yake ndakuziva kuti kuna Eugene andinoona pamakamera paya anozviziva akanditipo Jume buyo ndewepi ndinotaura chokwadi ndikati zvikanzi no but akamboti handingomufariri inenge type imwe yaya anomaona imwe yaya yemustreet andikati no zvanoita kustreet is none of my business sisi we are doing our own chi zvatikuita umwe chete handisana mbomona achiita musikanzo chinaye kana chizoti anoti ari ega ati zvinoinesa andiona okay akanzwisisa anditika ndinotamba zvandinoda ndigopfachira ndinaraba ndina vanenge vakabata kamera tigona zvatotigodidi then somebody utemomba kwenda anozviona ana basa nazvo anoziva kuti my wife is all about joy and happiness izvozvo anoona ndirekodha ndichijaivha ana basa nacho then comes umwe munhu asingazivi mutemo kumba kwangu munhu ndaive ne 22 years naye asingazivi mutemo kumba kwangu ondona ndichitamba pavidhio ndinana pamilani kunzi mai wematambururudzi yakadero zihure kadzi muri womunhu tamba chidai so kumba kwedu mutemo uyu uriko tototi happy farai teamada antimaona saka varume ngavangobvumira vakadzi vavo sometimes let them be animaona zvamunoda imini itai pavakadzi munhu ngasachinje zvamataura zvinhu zvinobatsira nyika mune vari murelationship we are against child abuse and women abuse. At the same time, we need to zvikukonzera kuti dzimba dzakawanda dzinge dzichiparara because it's not only about women. Kana panoabhuswa mukadzi pari kureva kuti patori nemurume mukadzi and ukuti murume akaenda achinovhara case kupolice station kuti mukadzi wangu ari kurumbira abuse
Murume anoonekwa seasiri murume enough is not a man enough. Because of majajiri atinoita vanhurume. So inini Samdara Whitehead ndiri kuti inini I encourage people not to marry. Because I've got a fact that okay, let's take it for an example. Amayam, you a cameraman. Are you married? If you are married, okay, it's fine. What about your friends who are married, who are in a situation that you feel that this relationship is an abusive relationship? Just for the fact of that they love. Love is not permanent, and the love lies. That's the trigger. That's deep. That's the trigger. Love lies. And the love is not permanent. Wow. You can love someone. But when it comes to marriage, it's something that you have to commit yourself in marriage. You have to work for a marriage to work. Amen. It's not like you just get someone from the street tomorrow. Why do you engage yourself in such a kind of relation when you are not sure of your partner? Trust is something that built by actions. After 2 weeks, after before 6, you mean what he says. So sometimes we blame our women, we blame our cats. Let's continue to put we engage this part of marriage. But I'm not ready to marry. Yes. Danko. Yes. Let me give you an example. To the second stage of 60 years, but the fact there was trust and real true love. Because we are being led by social media. I would encourage all these young guys not to marry. Because once you're in marriage, and you do not ever marry once you are not settled. Let me explain. Because love, marriage, it comes with the responsibilities. You never expect to love your wife, but you expect a man from next door to support your wife. That is difficult. Tomorrow, it's something you would there are certain people who are contributing in destroying other people's marriage. As a friend, she knows the shower in terms of his marriage. Can you encourage your friend who can't go power to Savannah to which you sort of Mangwana, the first person that I'm facing one got wrong, but you are the one who was leading him to that way. So it's something that cemeteries, guys, we need to settle down and think twice. Are we really in a relationship? How can we make our marriage to work? Just but you know, even the Bible says to maybe that was what to maybe. To maybe. African culture, it's not African culture. But you could life technology.
need to understand Vanhu vazhinji or I'm still in infatuation love. I'm not saying everyone but vanhu vazhinji vari mumamarriage ndosaka chinzi chakafukidza dzimba matenga vanhu hakuna kune vamwe vanhu vasiri brave yekuti anobuda mumarriage but anenge achinatsoona abuse murume unoti murume anoenda kunomwa doro onomwa doro kubvawo kunovharwa nguva na 3 kana but munhu anosvika mangwana makuseni na 7 munhu okudza ndandikubhawa ibhawa ripi rinosvikwa na 7 hakuna happiness kuba but as a woman nongochingoshingira imba yangu nemai vangu ndozvavakandii saka iwewe kana unomwe munhu kuti ndichingoteerera vabereki kuti mwanangu imba ndozvainoita mwana wangu imba ndo you end up wafa iwewe vanhu vangani vari kufa izvozvo vatiri kuona isusu kuti uyu munhu ari kufa umwe munhu anofa mbichana kufa chaiko depression pfungwa chaidzo kuti oraiti saka ndoimba yacho asi mai vangu ndozvavakandudza because umwe munhu asati akaexperience kuti ndikabuda mumarriage zvinhu zvakamira sei kunzo hazvizi nekuti umwe munhu anofunga kuti marriage is everything ando zvatinoudzana isusu maafrican people ndo zvatinoudzana marriage is very important kune maafrican because iwe ukasvika 20-25 years so you are saying marriage is not everything. Marriage is not It's not everything though. It's everything kune munhu uya it's everything kune munhu uya akangororwa kabva pinda umba ano experience ma abuse yes achingotolerate achingatawo ndo zvinoita imba ndozvinoita imba saka is everything kwaari but kune munhu uya akazoti no enough is enough even kana vabereki vangu vakandidisona kuti iwewe hausisiri mwana wangu nekuti wabuda mumarriage bozoti ma-african people vanobhiliva kuti mwana akadzoka pamba zvine especially ma-elders zvinonyadzisa mwana wangu adzoka pamba achidzokerei vanozoti kudini muraini mwana wangu gara ikoko mwana anorohwa kusvika afa munyenye embereki wadzoka pamba unodzoka pamba kunoita ishingira ndozvinoita sir Mr. Dimbos, what do you say about marriage? But marriage, I think it's something like it's a sacrifice, like what you have to understand what you are getting into. It's better to kanone munu aukuzoti uchingo shamwaridzana moita zvokushamwari iwo. But if you know that uyu munhu unokwanisa kugara naye, that's the person to go for. Because are you ready for sacrificing a lot of things, tolerating? Because mumwe ane character yake. Because me, what I've discovered is that ukona ndikana ndisangana nemusikana when I'm approaching a woman, ndikumkumbira kuti nditore world yake ndimise mu world yangu. So manje uyu munhu ndofana utombomuweya una kuti achakwanisa kuti kubvumirana neni in terms of what character wise, munhu ane ma-attitudes ake and munhu ane ma-ways akadzidzwa achikura, you understand? So now marriage is in two ways. Pakuti mukadzi achabvuma here kusubmit, or the man, are you going to, you understand? Say what vakadzi submitted to a man. You know that one is tricky. No, I know. We know it's tricky, but according to you, that's the way it's supposed to be. You are saying no, it's not supposed to be. Are you saying a woman must submit to a man? Thank you. It has to be like that. It has to be like that. So like you are not supposed to submit. Chigaro chidonzera nemukadzi kuti okati tishinje titumboti right. Okati iwe murume unopenga iwe. Tinoda kumbodai. So Sisi Nyika, what do you say? You have to submit to a man. The Bible says so. Women be submissive to your husband, for the husband is the head of the family. But now we say, and we are not changing the Bible. Get me right. At Bible, but submission vakadzi iri kukonzeresa kuti varume nenyadzi abisi yaveko mazuva ano vaite zvavanoda. They are now misusing the word submission. Kuti akuita submission rakuita kunge word kuti kunge mukadzi akatengwa nemurume. So because akatengwa nemurume, she's now an object yemurume, she's now a slave yemurume, kuti whatever that he wants murume anoita because anga chiti submission yakushandiswa pasipo. Alright, ngatinyatsokupa jekesa tichiti submission tichimboreva kuti kudi apa because vamwe hatina kuenda kugwashi zvekudaro apa kuti varume vave pasi pevarume vavo, ndozvazvino pasi pevakadzi vavo, vakadzi vave pasi pevarume vavo. But zvataura kuti vakadzi Bhaibheri rakadaro, Mwari vanodaro,
asi pakuve pasi pevarume apa handika tave pasi pakusvika pekuti murume akutaura kuti handiti inini ndoita zvandoda gumbo rinorira pano nderangu iwewo ndakakutenga indakakubvisira mari saka uri munhu wangu pano saka gara uri pasi ndo submission yayo kunge ndo vana mwari ndo submission yemashanisoaakasikirwa namwari hana kungobvira kuena kuti mwari mukadzi wamandipandai upenyu hwake wakaramba uchirarama as usual. Chinhu chaakaita Adam, he was so happy kuwana mukadzi. Adam was so happy kuwana chi mukadzi. So the concept of marriage, most of the people tinoitora nenzira yakaita se yakasiyana to a certain extent kuti inozopedzisira abusive marriage. Chinhu chinoitika pamarriage ndechekuti do not ever marry if you are not settled to become a man, to become a responsible father. You don't want to attend court as a maintenance, what, yeah, this and that, romantic and all. What is the trigger of those consequences? It's something that you engage into a partner that doesn't know the meaning of marriage. And at the same time, you're on a certain position. You want to be married. Thank you. Marriage. Yes. Are ready to be married? Despite the fact that as long as you really understand, you know, because of sometimes you can be married but you not married. And the world is not marriage. Yes. Marriage is not marriage. Yes. Marriage is a blessing. Who bless the marriage? It's God. It's God. Yes. God, that's the only one who can bless your marriage. So the problem now, when you're in a relationship, you expect money into that. You expect benefit. That's not the result of marriage. Sure. There is no benefit in marriage. Chiripo marriage ndechekuti maso maviri akasangana kata chinhu chimwe one, and then kana murume ukatisona bhutsu, accept that because you're in a marriage, you accept it kuti shamari chero chisona bhutsu I'll still love you to the end. That's why mufundisi pamunochata anokubvunza kuti sandizvo here kuti wazvipira kuti munhu yachava mukadzi wako nokusingaperi woti hallelujah toti amen. Because those of us, it's a choice. Marriage is a choice. So don't just take choices. You want to be in a marriage, you want to be in a relationship of which you won't be someone who changes. Love lies. Guide to a pastor. Guide to a pastor. And because of chifundis, chitsotsi. Because the government ndoinopa munhu certificate rekuti waamufundisi of which hakuna munhu anongabva kudenga kuzotena munhu kuti waamufundisi and iwo unokutidzi munhu wamwari, which means it's a certain way yekutika vanhu vakawanda. Chifundisi chitsotsi. Isusu kana uchida kuita mufundisi, fundisa mhuri yako kuti rame nzira yakaita sei. Everybody knows what is right, what is wrong. Hapana asingazivi kuti kuba kwakashata, hapana asingazivi kuti kunyaya kwakashata, makuhwa akashata. Everybody, we are only sitting explaining kuti takuzoti zvakashata nezvinhu zvakanaka nezvinhu. Saka tisazvipire kana kuzvinikidza mumarelationship at the end of the day. Tozvitanga kuudza vanhu kuti arwadziso, but of which you don't understand what you put yourself into. Marriage. Settled. Thank you. Thank you, my daddies. Those nyata tinayo panapa, my daddies. Bye bye. After tears, not ready. Sauro. Tipo freestyle. Freestyle, you pay serious. I'm dancing.
Bye bye, my diaries. Thank you, my diaries. Thank you all. Thank you very much, guys. Zvafamba zvakanaka tosangana pachikamu chinoteera. Thank you nekuocha vakomana vese vauya, vakadzi vese vauya kuzobatsira mwana wekuitire zvakanaka. Tisaperere panapa. Tirambe tichienderera mberi handitika. So yeah, one love, guys. My diaries. One love. Vakaperera murungu waona tine chikumbiro kune vapresi semabatsira muri kuita hama dzinenge dzisina hama hama nemunhu asina hama rudo rwenyu ngariraunopona ndachikumbira kuti mugone kubatsira vanhu vari pakutambura vasati vafa nokuti rudo rwame